Saka yana mwezi mangani mimba? I'm not sure. Urudo bukura. Ukariri doro rauri kurutsako. I don't drink. Mutendi. Mutendi. Tigashire. Emeka. Ndombomira irani. Ndomhanyo cheche. Ewe maiwe. Waona ndakudaidza. Wondi. Ndizvo svishi. Zvaitika. Muroora. Makorokota. Mukadzi wasolo. Aiwa totenda Mwari. Auya right time yekutoda muroora. Wawana mukadzi wazviwanira chinhu chakanaka. Bora iti muroora. Ndimbotaura na mama 2 minutes. Okay. Makoti. All right Makoti. Iwe wakaita ukabetule kudai. Uyu ndio munzira chaibo. Musau. Uyu musau. Mutendi ndofa ona imba iyi. Aisati yaextendwa ikapera. Ado vana mukadzi. Ndine PhD yekusagara nevaroora zvakanaka. Ndizvo. Wandinaye zvingewo chiteni. Eda anofuka kana utanoenda. Aiwa handidi kuuraya asi. Plani yedu ndeiyi handidi kuuraya. Mira uoneswa. Muroora. Uyatiratidza nemusha. Makoti. Uya mwana lovely. Famba. Yatikuratidze musha. All right. Undisaura mukuru wepamusha. Muno mumushange mekutonamata usakanamata unofa. Uri wechi5. Uyu ndiwe pano unogara nokusingaperi ndokuda muroora. Papa Muroora, welcome to the family. Welcome to our humble home. As you can see. Okay. Shika ipa juice. Yeah. Shika ipa juice. Mira. Saka sezva unoona muroora unoona Makoti ndo zvifuwo zvatakapuwa nomusana. Mazowe. Sezva unoona zvine utano kutoshamisa masagara apa akatomirira iwe. Chikafu chedu chatinofidha mastock feeds atinowana kuya Lave Investments andinozviona. Akanakira zvese zvifuwo zvedu kubva kunguruve. Tine madhadha mira Muroora. Tine madhadha riye. Hongu? Tine nguruwe dziriye. Tine huku dzinofudza nematoki pano. Ndizvo chaizvo. Fish farming tichiri kufunga, we are contemplating about it. But sezvo unoona hadzifuri, hadzindi kumafuro. Dzodya chikafu chekuchi Lave Investments. Chakanaka chine raw materials. Anoenda sei Muroora muchimuta kuti mombe dzadzifuta? The main point ndekudai. Saka dzinofudzwa mombe idzi. Handiti. Sometimes dzinoita mamudzi. Saka dzine dzida kufudzwa. Mombe dzepanapa Dzinofudzwa. dzine 3 course meal. Ndizvozvo. Breakfast, lunch nedessert. Chikafu cheyalavea idessert. Huku dzedu dzinodya dessert yeku yalavea. Mbudzi dessert yeku yalavea. Saka iwe chauri kuita unofanira kunge uchidzifudza. Uku kune shumba yakabva yakarya umwe kune chembere uku. Just be careful. Unofudzira uku. Because mumusha muno muri Muroora wechi5. Umwe wakafire kumombe wakatsikwa ndidzi. Wakazviwa pachena. Saka ndizvo zvizvi. Takangozongoona ava makorokoto Muroora. Welcome to the family. Welcome to the family. As we mentioned, ndo pako department yako iri. Takapana patapedza takwende kuhuku kumadhadha. Semuroora mukuru andi kunyepa. Ukaona wararama mumusha muno munera. Azhinji akafa. Mumusha muno mamurara. Muroora navidwe ndodiko mukadzi wasolo usati ndo fine. Muroora. Chimiri. Makadiko. Panapa tiri kukupakurira chikafu chiri kubva kuyalavea. Yalavea ine raw material anogadziswa chikafu chemombe, chembudzi, madhadha, makwai. Vane chikafu chekuti mombe dzifute dziurungane nembuya Pearson's voice. Ndofunga munongoonawo. Yakakora inohika. Saka vagumiri ipapo vanosvika kumadhadha, vanosvika kunguruve chichaidzo, vanosvika kumbudzi, zvese zvipfuwo zvinogara pamusha. Vanotipa, vanogadzira raw materials anoita kuti vabumbe. Kana rume ari stubborn chikafu chawo chiriyo. Right. All we are saying is if you want to order food for your livestock, zvese vane breakfast, main meal, nedessert yemhuka dzebaba.